haiko kuzogara panoda kushandira kwanzi kudiko chakuchaireva kumbeya iya bose nekuti zvambonyanya kudiko imi chingotsvairai makanyarara ko imi chinokumbaya kuti mugare mumba muri kuchairwa chii vamugonoenda anogara panzapo ko iko todya nguvai taenda kumushanda tose enda kumunda tose tanosakura taita tose tikanosakura tose kumunda tikanyara tose ndazodzoka kumundani izvo itasuka ndapedza mumba mundu kuchaira mukugara futi pamusingadi kusuduka izvo zvibakuvhunza futi kudya kana maona zvinetsa kana ndosaka kune maiko araidzi endai pamotomugadzirisa zvakaoma ivo maiko araidzi akadai kuuyawa hapana chokutamba kutongozvidikira kana zvakadai nekuti zvinonetsa zvingatadzaeeredza kana muchimirati zvose ndinongaita pano pamusha imazvi musina chamuchaita kungomira kuenda kumunda chete ngomira kungoenda kumunda bvaiwo maiko araidzi ongoti nesu varume tongobika vakadzi vacho chaizvo izvozvo ndizvo chaizvo bikai toda todyawo izvi asina unyara ndiani nekuravira tetotoravira hatingaregi nekuti tetoda hwamunyu amenazvo zvaita zvinenge zvaita zvaita potodenjiwo miremire zvaindobura here ichitobura ivi saka motavati ndisina kunyara ndiri kudya tone mwana ndoda kudyawo mwana ndorya naye haya kuti umupedzere ini baba vakazimupedzeri imi ndii mungatomupedzera kana ini mwana ndorya naye zvako zvakwana zvazvinenge zvakatooma saka izvozvi mototi ndoguta izvozvi kana makona kuta mangozoburawo aya zvepano pamusha zvakaoma saka inini pano ndindonzi ndirarame nemweya mwana ndorya naye ndosaka ndaisa zvakati wande kunozve handi mwana ndorya naye here ndosaka ndati ndise zvakawanda kuno mwana ndorya naye zvakakuomera vagoshate izvi Nai mbuya. Moyo. Basa iri handiti tofanira kunge hafu iri kusenga kwedhongi. Neizve. Vatatuka papi. Ezve, handiti ndio maiko araidzi ere. Tinofanira kuti tingobetserana kuti zvifambe. Saka ipapa matindidini. Munofanira imi renyu riri mberi. Inomira ndipedzisa. Imi renyu ndo riri mberi. Ngambosera tichinetsana here basa rakawanda roda kuitwa panapa maturusi ndauya nawo ndiwawa maturusi ndiwawa ameno imi handiti munoziva here mashandisirwo azvo isu handitongoshanda panhu pamwe imi maiko araita anongoratidza kuti zvandinoita imi zvamunoita nezvandoita imi tofanira kuita chinhu chimwe nemhaka izvi ndo maiko araitisi saka apa mukuda kuedza kuti ndiita sei baba mototanga kucheka nechichi apa kucheka moto plaster ko imi muchita nezvei baba nezvei ndinokanya dhaka kwenda kuti ndikanye dhaka ndinokanya dhaka ndokanya musatya dhaka ndinokanya zvino kumusoro koti chaidii manje kumusoro hazvinetsi mira ndigadzira pa mira 1 kwira vamwe mazvita chai baba ndinokwira
kwira ndo maiko right amunotaura kuti iwe neni unofanira kuti tinzane saka kwira saka imi ndikakuti kwirewo apa munokwira iwe handiti ndiwo uri kuplasta pera ini ndiri ini ndakwira saka kwira andimati maikwaura idzi ini ndambochekawo kuti kubva apa kusvika apa ini ndatobika mumbamo iwe wangoramba kubika paya ndikapakura ndikakupa ukaryawo tikapedza ururwawo rwakurudya nawo kwira saka mofunga kuti ndingakonewe papa kukwira papa mofunga kuti ndingakonewa vechindipe mvura yacho ndione ndinokanya zvedhaka ndanga ndambopedza dhaka ndinokanya mvura ndogona pepano pamuchaini zvinhu zvatondikona moti ndingakonewa izvozvi hapana chasingagoni kuita zvose tinoita ita handiti ndo maikotigarei pasi ndiite zvose kugara ndogara ndinogara ndokonere garai ndotomba azorora chero nepakuroorwa kwevana ugare pasi ndinichachacha nokuti ndogona zvose pakuroorwa kwemwana apo manje apo ndo pazoita kuti iwe neni tichipesana manje chero kuplasta tingatoreka nokuda kwe pamwana zva andimaikwaaraidze maraitsi haazvikumwana handini ndichachaja magara nokuti apana kudzati garai pasi maradzadza musi murume mukagara pasi nematekenya ndebvu ungu apa hapana kana zvawaita kana kamwe bheta ndipe aiwawo moshusha zvinonyondidzosera kwawakanditora nhasi chaiye nda kutovirirwa ndakumba kwedu kwandakakutora unokanganwa kuti iwe uchiuya pano wakaita zvokutizira hembe dziri museche yechikoro kusvika kwawakanga tavouka pano ndokudzokera kwauchaita